So the new developments are that President Mnangagwa yesterday, the 14th of July 2023, signed the Patriotic law to be part of the Criminal Law Codification and Reform Amendment Act. The Chief Secretary in the Office of the President, Hake, confirmed the new development in the government consent. So, it's now unlawful for you to criticize the government of the Republic of Zimbabwe or to do anything which is deemed unpatriotic or which is harmful to the nation of the Republic of Zimbabwe. Iwo ndo anoziva kuti zvaoneka kuti zviri harmful ndezvinhu zvakaita sei. Hatizivi kuti kutaura kuti mari iri kubiwa munyika kuchanzi kuri harmful zvekare here kana kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka kuchanzi kuri harmful zvekare here, because takambonzwa muchangosvika chiti hatisi kurambidza kukriticiza hurumende, hatisi kurambidza kukriticiza mapoliticians, asi tiri kungoita kuti munhu ade nyika yake. Mubvunzo ndeyekuti munhu anomanikidzwa here kuda nyika yake oro munhu anofanira kuda nyika yake nekuti nyika yake. Dai tisingade Zimbabwe tingadai takatotiza muZimbabwe takaenda kare kare, but we are still in Zimbabwe because we love Zimbabwe. We are still in Zimbabwe because we believe in Zimbabwe. We believe that Zimbabwe is the best country to be in, and we need to build Zimbabwe together so that Zimbabwe prospers. Dai tisingade nyika yedu omwe tingadai takatoroma visa takatobuda kunze kwenyika takatoenda nenyika, but we remain in Zimbabwe because we believe one day Zimbabwe will rise, one day Zimbabwe will build from scratch yotanga kufamba. But the issue is about ZANU-PF people who are celebrating the Patriotic bill. What will happen? Mukanoti muchaita sei imimi vachamisa vakamukava president mangwana? Is the same law not going to affect you? We do not know, because what the police does is that they apply the law which is available, and the courts also apply the law which is available, which means mumusikamuka muri mumaenda kuoffside zvichazofamba sei mangwana? Imi muri machigadzira chinhu chipi muchiti machigadzirira opposition. Remember, vana hamani vakagadzira matanda avo vakazopedzera vapa matanda ivo. So this is my opinion, Team Zimbabwe. Mutemo uyu mutsva wapo is now official kuti zvaakusungisa kukriticize hurumende, zvaakusungisa zvekare kuita anything which might be deemed unpatriotic nevakuru vavo, because zvinonzi zviri unpatriotic zvacho hazvinzwisiki kuti ndezvipi. Saka panda kungotamba takachenjerawo mana pasocial media. It's going to be very difficult to be on social media, especially on Zimbabwe Twitter, Zimbabwe YouTube, Zimbabwe Facebook, WhatsApp and so forth. So let us be careful, because no gunongumko wakuseri.